Easy. What is it? I share this, and right now. All the things you said I heard was a dreaming. I thought I had. Now you leave me under pressure. That was not my intention. Jais on the neza, ndiwe white on the stressor. Fight back, tag back. Is under pressure. That was not my intention. Jais on the neza, ndiwe white on the stressor. Fight back, tag back. Naibi yanga iwe uriya bana baba asi unataka sikuwa na shinza wakati unaona page kupako kana kuona kusungisa una shinza wakati unataka bateze vachirite ndusi soko ngia ndo ndimo mana muzotwe mari matembe watu muzotwe mari matembe watu wangu ndisuwa kwa shikiwazo baba kusuwa mesa ya tawra sure ndisuwa ndatumeni kusitasika ne business unezo asi wakaita mission zo Where's the business? It's the business. You are focused. I wish. What you wish? I got to come 6 days more commissions. You have to go down 10 points. But man married to her. You have to sign up. What to pass it on? So we dig not check on scholarship. I tried everything. Okay. Ooh, yeah, lele. Maindo kutenda imakatagura mutoro. What is the imagine the organic system business sample about of them? Please, Mama, calm down. Chimboterea for the first time in your life. What? Mama, I'm serious. Chimboterea mwa mna chimboteora. Penat. Unombozivela kuti ndichiri mai vako. Ndikuziva izvozvo. Pandisinga kupedzera nguva iyi ndakushedzera nyaya yechiriti baby. Musikana ndakamitisana kuchikoro kaya. What? Are you serious? Yes, I'm serious, Mama. And you know that you must stop looking for that. That what, Mama? Mama, please, what? Penat, my way. I can't even quit that voice. Never was sent for 9 months. Okay, sorry, Mama. Asa msuda wana mzuguru wenyu. Penat, I hope you are not thinking of taking it back. So I go to Rochita or a shopping. Saka kamuri kuna Mama. Nonsense. No, so I want to Daniel up from Dubai. Mom, the important thing, you find it gonna kill it for begging me. When I'm going to meet 6 years ago. So I can meet Randy Bernard. I was saying, I want to go and tell you where I am. My man is Mudiki here and send out that man at this and that. That was a mistake, Mom. So to find out guns, it is about nonsense, man. See, and can I walk out in different and another charity to pay? Mama, please stop this. But I'm going to go. To the hotel, then book myself a flight back to Dubai. Yes, I never know that I'm married to Dubai. The child of my married to Penat. Mom, please stop it. To find out on charity, Mama. To not come here regular. Muda details your life, young man. Forget it. And this one, I'm charity. You and the work Muda and the wega. Say, come on, Musica don't for a life young. Life younger was a moment to go around. Penat. Kana watu ulakona yote na charity enda wewe gono yote na charity ini nini si ndi buri tse munyaya zapo. Tipo umbura Bianca. Bianca.
Kwakanaka. Jen, mati, mainoko. Mandivhundutsa sei? Kwakanaka. Mainoko, to tell you the truth, vapakaenda nokumunumba makubola kushala chokwadi. Only that? Yeah. Mandivhundutsa sei? Uri kufunga ibhenga? Hapana mainoko, mbamunumba kubola chete. So, inyaya yenyika dzino. Nyika dzino nechiko mainoko. I know you two have been getting close. Amaino. Akari muno. As soon as nangopedza nyaya dzaBennett. So tell me Mainoko, why are you punishing nyika nenyaya yaBennett? Handiti ndakadecide kushisa nyaya idzodzo. It was just trying to help. Kubetsera Bernard ka. Ngachimubetsera mai vake vauye pano. You're joking, right? You and I know kuti mai vaBernard vambofa vauya pano. Vanhu vane change ende mai vaBernard uchavaona pano. Mainoko, but nyika dzino is your best friend. Still izvozvo hazvichange decision yandakaisa kudhara. Bernard, Linda. What does he say? I can see nekomesa kwako. Taona good news dzakuzondudza pano. Yeah, ndine good news, a bad news. So good news is wakafonera mai vako. Then bad news vachimbovaramba kuuya. No. Good news vakabvuma kuuya. Ndinetwa nawo nezuva. So bad news vakaramba kuenda pacharity. Yeah, unfortunately. Saka iwewe chauya panapo kuti ndikubatsire full taura mai vako toenda pacharity. Is that obvious? Yeah, zviri pachena zvinofeta. Zviri pachena izvi. Please, Nick, ndibatsire. Handina mumwe munhu angakwanisa kukumbira that favor kunze kwako iwe. Bernard shamwari, Bernard shamwari. Hauoni it's not fair. Vapakutanga everything chauda kuita. Uranda kuitira everything chaungofunga nemusoro wako. Uranda ndikupindire ndikubatsire. Shamwari, it's not fair. Kubva pawanguya muupenyu hwako chete. Hauoni kuti my life is going bad to worse. Nick, please, help me. Ndiitire favor. Ndakumbira kukwanisa kutaura mumwe wangu. Tikwanise kuvhura shiri mbiri nedombo wani. Bernard shamwari, it's not fair shamwari. Hausinotapa unonga kuti ndishandisa. Just imagine. You're like pandemic. Pesa pawasvika unokonzera pandemonium. Taraoniko zvino. Even relationship yangu iri nakonekta nacharity. Zvese mudono. Saka ndichamira ndichasara ndakaita sei. Just imagine. Pafunge. Nyika. Ndopfugama ukana uchida. Sandipfugame handisi mwari. Please. Sunga. No. Ndatosandipfugame handisi mwari. Don't idolize me. Wait. Ndichafunga nezvo ndozokudza. Nyika kwatambonakana time iyo nyika. Mumuzangu watosi kudini izvezvi nyika. Ndatonisa nawo nezuro. Vari kumumza. Vakatonda kutsvaga utesha. What kind of a mother is she? Nyika, please. Manitadza kumira newe. Apa imhuri yako. Shamwari. Mawani shamwari. Hemwe ndiwe wega. Please, help me. Ndiwo munhu wandangokwanisa kundita favor chake. Do you know how important I was Cherry to me? Right now, Cherry radinga nondoona. Akamutora peace order from pake. Ndikuda kwako shamwa. Okay, chitira undibatsira nditaura namama wangu ati. Tofura shiri mbiri ndombo wani. Okay, chafunga nezvazvo right. Ndozokudza. Pasi pakaipa. Panyanyira, it's not fair. Ndatogara ndine task inoda kwako. But ngome apa kana tembozi mumuzongona tongorwa pasi. Nyaya isina kugadziriswa cha. Ndakuudza kuti ndichafunga nezvazvo. Please, chimborega kundipa pressure. Ndichafunga nezvazvo ndozokudza. Zvapera? Okay. Yeah.
Bebeka kana Bianca mota. Hey, I'm sorry, sister. Don't bring up the phone. You look like his sister. It's fine. Do you want to go on a Bianca mota? Who are you? Bianca is my girlfriend. Mufara kuchiziva izvozvo ende Bianca ndakudomuroora kupera kwegore rimwe handiti ndizofara kuziva izvozvo kana matombo acho achiroora ndinongounganidza matombo akawani ndobva ndamuroora. Oh, you better stick it in your mind that she's not even your type. Auna kana mari. Auna kana chawina. And she's not even her type. Just stick it in your mind until somebody takes it. Mira, alright. Oh, inini man. Iwe ndiwe type iya yamanje yekuti nemuchungusta munono nezungu kana nemari akafanana tse apa mota yaudana nayo utana nemota yemuromo techinoziva techikuonai baba jealous techitokuonai zvakapa hauna kana tse hauna kana chaunacho handodi kugayisa apa unogara mukuru zvinhu zvako iwe Out of my way. Move. apa nechingozvita hasina kana tsenje chingozvinetsa murume munhu akutofonera. Vasvikire munhu zvakosha Vasitosvika zvavo but watosvika maikunda mbawafunda mani waita wakutosvika mberi pabva watosvika zvavo. Tanyatsokucherechedza uchiuya matenda medza munguva yawazondisekerera mupfungwa dzangu wanditekenyeta asi ufunge akomana ava ndo vanonzi vakadzi manje iwe ndo vakadzi vairona pomatavireka ekuti ganda rake inda yakangoguma chete inotsvedza uyu mukadzi wakasangana naye mumwe unongodonhera muoko make ubva ngoti newe pido Coach, guys, I'm just giving a compliment. Tingataure nyaya panze ngatipinde kamba titaure. Mama ndo mukomana anonzi nyika dzino best wa Charity ndo akakwanisa kuti ndizowanosangana na Charity. Iwe Penati wakambozvona kupiwa kuti munhukadzi anoita mai best friend ndiye munhu wakoda kurora here. Excuse me, what kind of a mother are you? Huh? What kind of a mother are you? I heard everything zvamaketa na Charity. Let me tell you this. Imimi na Diabros same. Eish, ni. Nyarara ndivaudze. Andinei mose pano ndauyiswa nokuda kwenyaya yako. Ndakatopinza munyaya umu nokuda kwenyaya yako kuti ndikumiririre. Yeti mai vako vatadzaumira ne. Muri mai rudzi vasingagoni kumira nemwana wako. Dochinzi moda mwana wenyu maikwanisa kumira naye ozadzisa zvishuro zvemwoyo wake kwete zvenyu zvamuri kuchitira. You know what, I've just wasted my time kuuya pano. Pido sha andi sha sungati ba oh Bianca yes ka zvamutongotapura zvane bhaketi uri kufambere business always nemushamba alright saka vari sei sister nako
Pana kuya. Okay. Ati mburu wedu chiraundi tabva tangosangana newe. Alright. Mburu wedu chiraundi. So ngati tichifamba wafanozochinzwa jeni utaona baby. Pido, chimbonira. Ane chikota kuti 10 times chirongwa ilotagati nawo. Kuti asipa mepo kai. Asi kutomwenda buru unochitepa kuti atimuchiite kai zvinhu zvedu zvatabva chirongwa chamwari. Chikuriziva mbana kuti chingopedza kuti bva tichi kajeni kedu kwa. Ndoka unonetsera nyika iwo. Aiwa, ngatingompusha kusvika pachi. Maybe yanga pane chakaipa changu. Tingofamba mbana. Anti, kandwa. Ndoka unonetsera zvose. Mbana wangu, andinetsi mbana. Uchaona kana yako. Yako. Uwe kudai so. Uchachidai so baki. Aingo unogona kupa bhaketi rako chatungodai so chamwari. Baby, ndo taps noda kukubata apa, okubata apa, over akusiya akubata apa. Taps nokusiya wane numbu, taps nokusiya baby wakazvipa dumbu. Baby takubata ne first dom Coca-Cola, dom Gera Suda, dom ita sola, dom ita V360 Motorola. Kunge chamba ne mafia rangu dom rola. Tikubata ne first dom Coca-Cola, Gera Suda, dom ita sola, dom ita V360 Motorola. Kunge chamba ne mafia rangu dom rola. Tomu batarisa red, tomu ita locha. Tomu batita kumberi, tomu ita fochka. Tomu gezera maoko tesa pleti tochka. Marku chema neni handi na chema. What are you doing? What are you doing? Zivirisha mwari unondibata. Ndikutobvunzei kuti unetsa chiki boza ndonyanya wandikuziva kuti kwainonzi wainibata nekuti musuno uyanditi mainyepedza musuno ikosharira mainyepedza kutengeserana fish handiti izvo muchitonyekana nyekana tazviona asi business umanero Is that my friend, Libat? kuti Yes, is this your boyfriend? Musuya chichi kunyazoitika. Musuya makati mukufunda muprimary yakwanti 5 konhasa nechicha. He's my friend. He's my friend. I'm going to break it down. Bianca, please, tell me more. Libat, stop what you're doing. This is German. This is money. Kukusia. This is German. What are you doing, guys? Kunge chamba ne mafia rangu domu rola. Yeah man, why is there? Tepe utito barabara is there. Tubeta msiara kam barabara why is there? From Kana to Kana too. In case you don't know, it's gotta be the vice. I do a lyrical win man. Father can't create. Where my pain in the pain in the pain in the. What I say? JT,